super excited bosi na ndizo siri. Kuchifuranira changu chikuru chiripi naye Kasendo. Ichondi bowesa mbuye chi. Kasendo. Kaba kunondisema masuru. Hakuna. Amagara mnawo. Vazenye. Ndomuchandirambisa nemunonyi. Mungandire masuru ere. Mungandire masuru zoitawo. Anonditya se. Mufana kutaura zvakanaka pamusoro pangu kuti hamuna masuru. Mungandire masuru munonyanya bvafu ndinomutsika. Kana. Iko zvino andiso ndoti ndofara sei ndikuwamanyukunyuku nekuti tiri kutobva kunochera mvura izvozvi muzvigubhu zvedu zvakaita ungwanda saka nekuda kuti madhamu mamwe anga ari panapa mamwe ari kumusoro ini zvotoita ndichadira mvura sezvatinoita mazuva ese nambuya asi panapa vazenhaudzo tiudzei muri kuita sei? Apa tiri kukwitidzira moto watalaita muhondo. Itoratidza hondo. Saka pandikuona kuti pandabva pepe tachinama handiti. Kuda kuti mapedza matesa zvine mufudze pamusoro. Mufudze hatisati. Mozodisa kama muchimukwanise kuyekera 1. Mufudze tinonotora iye zvino tiri kumbokwitidzira moto wedu ukabata hawo. Tozotora mufudze toisa pamusoro. Alright. Saka mozova sei kuti moto wasvika pakati? Moto wedu wabata. Wabata. Saka ukabata zvozodii wopinda mukati. Ufamba uchipinda mukati. Alright. Saka unounganduka zvakaita sezvizvi kwenguva yakadii? Nguva tingatauri kuti kwenguva yakadii zvinoenderana nekuti iwo wabvuma kubata chop sei. Kwakuseri uko wabuda waita kuti uchiri ngori kudivire kuno. Uchiri kudivire kuno. Unofamba. Unofamba uitodai. Alright. Hongo. Hey. Apashandwa. Hondo for the people. But magep saka ndio mamchira kuti chihutsi chikange chipingaira zvozodii munozovhara. Tozovhara totevera tichingonama-namawo. Asi dhaka ranga rapera. Harina kupera asi kuti hatisati tavhara hondo. Saka tisati tavhara hondo hatinyatsi kuona kuti pari kupfungaira hutsi nepapi nekuti. Saka patinoivhara totoziva kuti hutsi hwedu hwakubuda nekumasaidzi kana kuti nepamusoro hunoonekwa. Alright. Saka muri kushanda. Saka mucharindira huni dzenyu kwenguva yakadii papa? Ticharindira kwenguva yatichapiwa naidzo kuti dzabata moto zvakadii. Izvozvi munoda kungomonita kusvika kumonita kuti kana dzabata moto manje ndopatinozovhara. Izvo. Saka wakuita sei iwewe kera Pangi? Apa Pangi ari kumbopake example kuti tichazovhara. Alright. Saka kugadzirira uko. Kugadzirira uko ndiri kutoita. Uchapa nama futi kwachadii? Tichazopa vakira topa nama futi. Alright. Alright. Vazengi. Muri kuhwa sei? Ndiri kufara. Nekuti chidanho chimwe chatofamba ichi. Chidanho ichi chiri kufadza. Zvisingamboiti. Ihondei magepi mamwe achiri kuda think ndo achanama apapa. Vangu vamboti. Saka zvotoda kuti kana ichitooma kudai mukati nedhaka iri riri kuoma here kushe. Rotooma. Kana chatotsva chaiko rinototsukawo futi sezvaita chidira icho. Wototsuka. Rototsukawo nokuti ratohwawo. Uchazvi uku kuri kubuda zvakanaka. Alright. Patichanama tichivhara. Saka zvola mvura. Zvotola mvura. Mabaiwa. Hamuna magwada kana? Andabaya zvandigwadza mani. Ndibatire vazengi. Makatadza kunoku. Chimvura chedu tazochiwana chimvura chawo tikavadzosera. Right. Saka mvura yapapa ichashanda apa inoshanda yakawanda sei? Because paipa yatoshanda yakati wandega. Pangi. Ngati mvura yakadii yekunama. Shingani? Paya mazodii. Chandibaya zvandigwadza ichi. Ndakazozwa pari moyo chichiri ndachirikusazi.
Sai super excited bosi na ndizo siri. Kuchifuranira changu chikuru chiripi naye Kasendo. Icho ndibhoisa mbuye ichi. Kasendo. Nanda kuprangu chifuranira uko. Ichinobowa mbuye ichi. Chakaita chidoko. Chatakacheka chiya. Ndonga achisiya uko. Ichi chinofanirwa na tinti. Anzi? Mufudzi wakudiwa. Oh. Kuti utsi wanyanya kubuda. Kusavhara pose. So utsi ukanyanya kubuda sei izvo zvofamba sei? Zoti moto inenge itobuda. Oh, moti ihitire chitobuda. Koma. Chimira ikoko. Kandi. Ndinoona vanhu vangu. Ubada. Moenda. Shwa gore rinotakata mamasu. Ipo mdara maona tiri busy wo. Mamasu. Ndakubudisa. Kasabva kunondisa mamasuru. Hakuna. Amagara munawo. Vazenye. Ndokuchandirambisa nemunhu. Munganditire masuru here. Munganditire masuru zoitawo. Anonditya sei. Mufana kutaura zvakanaka pamusoro pangu kuti hamuna masuru. Mukandine masuru munonyanya bvafungwa ndinomutsika. Kana. Iyo ndozvaanodusava nemasuru. Iye ane masuru amana. Ndamuona wakahota. Haya munya. Ndamuona zve. Uda kuti ndiye ndaona here ndikuudze kuti ndaona ne6 pack. Saka ngachoda bebe. Akachiona bebe kuti manje Ikaenda kunya umanya. ndichamuudza kuti achinje maitiro kana asvika pa. Saka mandomuona nini kozenye wangu. Mangwana abati. Ane aripi. Izvo zvakutochinja kala kuti blackish. Zvinoti kuskatsva ndomatangiro azvo chero zvose zvekukati chiutsi icho ndo chine chisvibisa. Saka kana yapisa chaiko chiutsi chinotsva pakasara patsvuka. Saka pamufudze ndowasara. Mufudze wamota mamakauchera here manje? Aiwa titomuchera. Titoita uyawo pamusoro uyawo kungonoungura pamusoro kudai. Right. Saka patida kuzoona next step yeuyu yemufudzi uyu ndoyada kuzoona muchiti nepamuchanama. Right. Taseoni. Pakutanga kuchinja kuta kunge black kunge chi. Yeah. Black iri kuitika ndeyekuti patanga kupfuta unotanga kuburitsa utsi. Saka utsi uhwu ndo hwatanga kudi kuinda. Saka zvino moto ukapisa chaizvo sezvaita panapa ukauya mukatarira kunoku uyu muromo wedu uyu hausati wanyatsokubata moto sezvaita uyu. Tarirai muchiri kuona here bleka. Zvakuchinja kuti chiredi. Apanya kuti muti munyoro manje. Kanotanga kubuda chi. Unotanga kubuda chiutsi. Alright. Saka pachitiradza mufudzi zvamabuda kuita. Muda kuita sei papa? Asi hondo yacho yakutooma waka ndo zvandikutoona. Muita pamusoro apo. Apa amudi chilade? Vanoda chichi chokukwira paya. Ladha rinogona kudirisa. Ngaititore ichi. Kupodila. Waita sei wanyunguduka? Wampundungura? Chikuru icho. Chanyundugura. Chinenge chagoiva mukati. Tamondiudza kuti kazvadayo so haupana chance yekuti zvogona kuhekerere. Kudonha hondo iyi. Ndinotoityira keni. Hanzi nemumwe sei uchiti hondo. Imi kuno munoti hondo yakati moti hovheni. Moti hondo oka. Pane munhu achanzi hovhoni. So inde no hondo. Zvanzi waisitoka toti hovhoni yakabvira pakuti
zvezvichitsva muzasika uchibheka kubheka yakera but kuseri kwasazoti moto yawazobata yakati unenge uchingotorana zvichiinda apa paimimi handimati huni iyo inyoroka saka kokana ikaramba chidero isinganyatsi kupfuta zvakanaka hazviiti zvimbishi haisi tichatosiya yafuta sezviri kuita apa saka mimi mingoshukudzira muchiisa ndinoona sekuti ine mari obo kuturira mudhiki kana bhaketi ranga riribowa ndina mari ii chikanga kuti ndana chipamusore wokutsiva saka ikakumwa aidoni makaona munhu achironga wosingaryi saka ukanama nemadhaka pamusoro zvinoita sei ukanama nemadhaka simukira mudenga zvokwira pamusoro hapasati papisa mufudze wataisa wokupisa unovhara ko usikurya kudonha ipapa handiti ndikuti wokuryireini zvazvisokufambera icho chawobveri chacho tatovaka paradzira wopera saka dakudzadzwa kufunga zvatopera kuti unokwana apa muzasi muri kupfuta moto apa uri pamusoro pezvinhu zviri kupfuta moto gaisi ndobatsirwa inini kana mademasa mudishi mudishi waparadzira ndakada kuti uyewo process yacho iyi isingaizivi zvese asingatoizivini ukaona chaakuichitina chakatsva ndikureva kuti ukaona watosvika pakuti wave nechitina chakatsva unenge wamboshesha ukumavhara kusaidi kunongo hatisati tichavhara kana moto wedu wabudira pane nyaya pane nyaya zvokwadi nyaya huru kwazvo hadzizawo zvakawanda society shuka mufudzewo ihuni futi utapedzisira watsva wese kunototsva dota rakachena kuti weke zvine zvaibvawo manje apa ndo patanga pakuoma apa patooma kuoma kutsindira kuti hapana wandichainda apa ndikuona paoma zvine nharo what aizvikanga ndio maitikiri anoita kira achambohwa zvikanga embuya nditoshambuka kuti hondo tozoona hanzi yaibva zvichatsvuka ndio maitira anoita ndasazivi ndizvezvi ya regai zvishayikwa shuwa naimi ndiudze kuti time yacho yokuita lebha irori kuno kunorwanyisa especially pakuti hola iti uchisvika uri one uchada nochera mvura inyaya sezvaita mbuyasara vachikanya yemba yavo vaichera vaitanga vasunda bhara chiedza tochi tochibira
Tomboti go. Manyara. Agumbricha achadai. Ameno yasanya sotenya sotifai. Tudai. Anti nongobuda ndakadai. Unoona? Aiboni. Ndokutochera kudini uko. Pamwe iri kuyaiswa kuona kama kwasikaisa moto. Oh. Unoona ba? Ivo vanoti iko komodini nokuti timuchaenda guruva iko. But haoni zvekuti uri kuisa papi. Uya sengiona. Maita jisa. Ose chiboita chiona chidzimu. Ndiyambuya. Maita jisa. Evo. Yambo yenyu matemasi yakumbe. Kwa iri kumba iyo. Yani. Hakuna. Uya netochi katiraitira neti. Yoyo ndiasisi waro. Ndiasisiko. kuyangirira. Yeni. Pakune tochi yamasiyana akafika. Ndamusiyanayo. Yakani. Udakuona ikoko. Ndona handichauya usiwese uri kuinda uko chomuvhenekera yapo anoona uko ndokwaenda wakawanda usizo Siwadokwana. wakwana nizi wakwana iwa yake Amini. asi zvava nani hauchanyanyisi sepaya zvazvine basa saka pane munhu ainti anzi vekwenyu vanopisa here izvozvo zvavanzi vamwe vanovaka nezvakadai shuwa wausimbe wosi elebha asi manje zvakadai hazvizoplastic hazvibatisi uchida kuti ungovaka zvekuti ungoti hazvitsemuki here asi ukaona mvura iyaya yakawandisa zvinonyorowa kada unzwa kuti kamapedza zvishoma kudai mozvipisirei kana zvangonaka zvauma kuti ngi nondakazviwa zvaoma kapaya chatsva ichi chero izvezvi mukachibura muchatsva mukachiisa mumvura zvisika zviya zvaimwirira zvipfunapfuna zviya saka ichi manje ichi ukangonyika mvura hauchatochiburi Niona chimwezva tochuka kuti piri mukati saka saka ndo stage yatiri yehovheni yedu ini ndikuwa kufara hamina hango vamwe asiri kufara vana mbuya sari ava varadzi kunyara uku varatidza mbuya sari zvose zvigubhu zvekufara pari kushandwa varadze zvigubhu zvese zvine mabhala nechizvose kukomberedzo namwari pamusoro kunoshandwa guys like kunotoshandwa usvikana mwena 1 am maona manje saka atiki ndo patiri ende ndofunga vakapedza vachazotanga kunama saka hai stage inenge yakupedza ndakukonoda unobika tane zhara ini kana hope chadzodza ndikiringisha ndofunga mukavhara paka mukambopedza hondo yenyika chamboti ndida kuzwa kuti kosera hondo imwe kupesera at least
hakusi marepeti fofu zvitina zvinobhowesezvo ndakaita mamasuru mbuya ndarogona zenga kuti ndine masuru izvi watobhurusa shiri yangu shiri yangu yainda izvozvi nekuda kwekutaura zvinhu zvakaita seizvozvo hazvitaurwi chakubatai zvakare pachikamu chinotevera guys.